Nyika yose yesterday yakaona the address yakaitwa naComrade Bomshogeza panguva ino yaakauya achiti the return, achiti tadzoka manje aiwa mugame. But Bomshogeza asati atanga akauya akapa feedback kune vagari venyika yeZimbabwe kuti aiwa mapetitions nemarequest enyu we have submitted them. Zvaakauya akafema akati makaona general VP Constantino Chiwenga mashoko awakataura kuVic Force, mashoko ekuti mugari wese wenyika yeZimbabwe anofanira kuona kuti aiwa pane zviri kuitika behind the scenes. Saka pena mashoko arinyatsoratidza kuti aiwa Bomshogeza naVP Constantino Chiwenga pane zvavari kubika. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Tivina mzimu ayo mudanyira chiti there's a place a string of videos ending with a statement by VP that says, "Fear not, for the Lord Almighty is with you. Zimbabweans will not die. We will not collapse. Those who have intended to harm this God-given country shall be punished threefold." So we are breathing and we will continue to breathe. The day of reckoning is coming. I greet you with gladness. Firstly, I wish to inform you that the requests you made, we submitted them. Maybe you witnessed it that Chiwenga later released a statement in Victoria Falls that is regarding us that their days are numbered. The war veterans, all of them are happy with Chiwenga's position. Family, we are not packed. There are things happening. So the revolution doesn't stop. It is going ahead. We witnessed that before the Uganda had grown fells, traveling around Zimbabwe as if they are possessed. We saw them traveling to various places like Masvingo, Bulawayo at ZCC. Mashoko ari kuuya panguva inoitwa naBomshogeza atiri kuona kuti aiwa ari kuuya achipa assurance kuna vagari venyika yeZimbabwe kuti aiwa panguva ino kune vamwe vaidhauta vachiti Bomshogeza zvakapera, Bomshogeza this and that, but panguva ino anoti aiwa zvichemo zvinyu takazvisubmita 1 2 makaona general his address anouya panguva ino achiti VP Constantino Chiwenga vakafadza war veterans nemashoko akataura achiti aiwa nyika yeZimbabwe is not going to die, haisi kufa, nyika iyi ichazosimuka, zvigananda zviri kuenda. Mashoko ari kubuda panguva inoyi atiri kuona kuti aiwa people they are now happy vachiona kudzoka kwaBomshogeza panguva inoyi, and now people they are now assured kuti VP Constantino Chiwenga naGeza panguva ino vanyatsoratidza kuti they are now working hand in hand. Aiwa vagari venyika yeZimbabwe vakuexpecta kuti panogona kuitika something. Pinai comment section medu muzamafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like and turn on the bell icon.